Masora sei mhuri yeZimbabwe? Tikufara kusangana masikati anhasi. Tinotenda mufundisi watipa shoko mangwanani, wana comrade tocha tocha, wana comrade Mudzingwa wanga wachitipa message yerevolution. Tinonzwa vamwe vachibvunza vachiti vasarwaka muri kutipa hope. Then tikati aiwa, isisu hatipo pakutengesa hope, tiripo pakuexecuta action. Hope, we leave it to the clergymen. Those are the people who have the responsibility of selling hope to our people. Wafundisi weshoko raMwari ndiro basa ravo rekutipa hope. Us, we are revolutionaries. Our job is to act. Asi hatiakti zveudofo palevel redu remagrade 7 iroro. Trust the processes, trust the leadership. Tinoziva situation yatinayo haina kumira zvakanaka. It is clear and confirmed that everybody knows that we were told about the sickness which has attacked Mnangagwa, the acute vascular dementia. Ndio situation yaita kuti nyika isvike patasvika izvezvi. Zvigananda zvotora advantage yemunhu ari kurwara vachimusainisa macontracts asiri iwo. Izvezvi vari kumuitisa, vari kumupusha vachiisa Tagwirei mumasystems. Izvo zviri kuitwa nemukadzi wake newana. Kunzi aiwa, comrade Tagwirei, ndara development yaari kuita yesickness haiiti kuti abve pachigaro achisiyira vakomana ava vari kudiwa nevanhu veZimbabwe. Dai matibatsira since tanga tichishandidzana tese mumabhizimisi ewori, mukwanise kuprotecta zvatiinazvo. So ndio situation iri kuita kuti muone Tagwirei achipushwa mumasystems epolitics. But for now, that's none of our business. Vachiri kuzviita kuZANU-PF ikoko, isisu hatipindi. Patinoramba kutiunzira Tagwirei mwana weZimbabwe, izvozvo we said no. Ngawambotungamirwa naye kuZANU-PF, wambotesta wanzi kuti ishuga chaiyo chaiyo here kana kuti huchi, wozotiudza kuti huchi hwaTagwirei huri kufamba sei vasati vatipa kuno kuwana. Takamuona ari kunyanga wakabatana nakomrade Sanyatwe vachipa zviwanikwa kuchechi. Then tikati comrade Sanyatwe, zvakufamba sei kuti maakuparidza vhangeri makabatana nezvigananda? Chanotifadza ndechekuti revolution ine munhu wese. Takataura tikati tine a lot of retired soldiers vakasiya upenyu hwaoma, vari kudawo kuona nyika ichienda kumberi. Ndo vanhu vanotisanganisa nevachiri kusevha. Ndo vanhu vanoti vakomana pamberi nerevolution isisi hatichakwanise kutaura nenyaya yezvinhu zvatakasaina. Saka comrade Sarwaka, takakutsigirai handei mberi nerevolution. Ndo vazoti comrade Sarwaka, hamunyatsi kumuziva Sanyatwe, imi takashanda naye, wakomana wemilitary intelligent. Hatisi kuti tiri kumuvhikira kana kuti chii, muchinda uya chimbomusiyai. Because nesuwo pese patakashanda naye, mamoves ake we never calculated correctly. Tikati aiwa, isi tanga tati ndisamanyika wedu tinopota tichimutsiura.
aiwa samanyika mauya nezvigananda kumhuri sei. But anyway, macomrades takanzwa kutaura kwenyu, tiri kuti ngatirambei takabatana parevolution yatiri kuenda. Wouya vamwe vari musystem vakati munogara muchichema nenhau yekuti marailways aparara. Aiwa comrade Sarwaka, hapasipo pane nyaya. Takanangana nerevolution nemwedzi werevolution, chiregedzai tikuudzei chokwadi. Tikati taurai kawakomana, chii chiri kuitika? Zvikanzi aiwa kuuraya railways was a planned system because vakomana avo vanga vachida kupinda mubusiness rematrucks. So they made sure kuti they destroyed the railway system. One, vanga vachida kupinda mubusiness rediesel nepetrol. Saka they made sure kuti they don't have any competition of the government. Saka mungaparidza henyu zvekuti railways ngaidzoke panzvimbo, haidzoki as long as Mnangagwa naTagwirei varivo vari kukutungamirirai. Zvikanzi takakunzwaiwa Sarwaka muchiparidza nyaya yemahospitals. Mahospitals enyika akanganwai haafanaka as long Mnangagwa naanatagwirei varivo vari papawa. Tikati kudizve macomrades? Zvikanzi aiwa tarisai mukapinda pane each and every pharmacy kana mumatown ngava Harare or Bulawayo. The pharmacy is world class. They look very nice with good air conditioners. But you cannot find those services in hospitals. They made sure that they staff public hospitals and people will be directed to their pharmacies. Is their plan again, Comrade Sarwaka? Saka don't expect hospitals and public clinics to be functional as long as Mnangagwa and these comrades of Gananda are still in power. Tanga tisina kuona ikoko. Saka macomrades toita sei zvikanzi aiwa pamberi nerevolution. Tikati ko saka handei katakabatana tese seruzhinji rweZimbabwe nemayouth. Zvikanzi comrade Sarwaka, mayouth tine basa nawo. Because nyaya yemadrugs yanetsa muZimbabwe nemarehabilitation amaakona akuitwa haina kungouya. It's a planned thing again. These Ganandas, they've planned well, kuti they need to destroy this generation and make sure kuti hapana munhu ari kusumudza musoro kana waakuluta. Tikati kudizvo comrade, more we need to understand. Vanhu vari kushanda nesystem vari kutipa information iyo. Zvikanzi tarisai comrade Sarwaka, mayouth enyu 11 o'clock mangwanani vanenge vatostika nemutoriro. Ndo zviri kudiwa nezvigananda izvozvo. Saka kana mukavati handei tinoita demonstration, vanenge vakastika, the demonstration yavanenge vaparticipata, it serves no purpose. Saka titori nedambudziko sevabereki kuti vana ava hatichazivi kuti toita sei nawo, but pamuri kuparidza vhangeri rerevolution, regai timboti vasati vastika tione kuti vanonzwawo here zvamuri kutaura. So youths, please leave the drugs. It's a planned thing from the Ganandas and the mafia. So vabereki tine basa rekudzidzisa vana vedu zvakanakira revolution. Tinoziva mune dambudziko nenhau yekuti madrugs avaparadza. Pamunomuka muchibva kumabasa muchiti moda kumutaurira nyaya yerevolution, munosvika mwana akastika. Zvikanzi comrade Sarwaka, munotaura nyaya yeeducation. Education kufa kwayaita is a planned thing by these Ganandas. Tikati hamusi maakungozvivengawo here zvigananda izvi comrade, because nyaya dzamuri kuramba dzichiuya dziri kuuya dzakasiyana siyana. Zvikanzi zvigananda, they understand kuti ruzhinji rweZimbabwe rukadzidza, they can understand zvakanaka musiyano wazvo nezvakaipa. They have records of vana comrade Chamisa.
They have records of Wana Comrade Itai Dzamara. They have records of Wana Comrade Job Buskala. Wana Comrade Jongwe. Vamwe vatataura mazita avo havasiri pakati pedu vakafira revolution iyoyi. May their souls rest in peace. Saka it's a planned thing kuti they need to make sure kuti the education system in Zimbabwe is dead because they don't want to see any more Job Buskala in this politics. They don't want to see any more Chamisas in this politics. They don't want to see any more Tabani Pops in this politics. Havachadi vana vedu kuti vave malawyers magweta epamusoro-soro vanomiririra vana vasungwa murevolution. Zvatiri kuita mudeme pana Comrade Nyoka Yemabhunu ndo zvavanenge vachida kuti ivo kana vana veZimbabwe matambura to support vana vasungwa munosiyana nerevolution pakati. So isisu tiri kuti hatisi kuzosiya revolution pakati. Tikanzitarisai pataienda kuchikoro isisi hatina kumbobvira tapfuura mabhuku 16 tiri kusekendari. Izvezvi mwana kunzi anofanira kutakura secho inenge yakazara mabhuku 30 books mueconomy yekuti masalaries they can't even go over $250. Saka tarisai kuti semubereki uine vana 2 uine vana 3 ungazvikwanisa here kuti vana vawane the education yemhando yepamusoro-soro, kana kuti tatongofanana kuti vana hawana chavachawana muzvikoro vavari kuenda taakungoguruma madofu. Zvinhu izvozvo zvakarongwa nezvigananda. Tikati saka isusu taakutochinja matauriro pataiti we need affordable education to our people. Vari kupinda pabasa muna July uno, teererai. We now demand free education. We now demand free adult education. Education vamwe vese vatiri kuti vanhu vakafoira chikoro ndiMnangagwa akadestroy that education. Tine vamwe vane chain of use vane potential tinovadzosera. Adult education yaitwa naSam Mugabeya tinoti ngaidzoke iri free of charge. Vabereki vanoda kudzidza vodzoka because the situation yaamunyika yaakuda kuti tifambe nepace iri fast to rebuild our country. So taakuda kuti vanhu vedu vadzidze. Then tine nyaya yatida kuadresa nyaya yefear. Toziya ndiMugabe. That was one of his strategies. Dzakashanda panguva iyoyo. Then Mnangagwa auyawo tocha oda kuya kuzoseenzesa the same of strategy of instilling fear to our people. We are not going to back off. So, comrades, aluta continua. We fear focal here. We are advancing and we are not coming back. Tarisai mazita anotaurwa murevolution. Wana Comrade Josiah Tongogara. Vamwe comrade wemusystem wanga vachitibata vabva vadzokorodza katatu. Tikanzi comrade inzwai zita iri rekuti Tongogara. Kuti ranga riri zita ranga riri revolution ringadai rakaunza Zimbabwe chaiyo. But vakamufudza ivo vakomana parevolution. Watengesa havashayikwe murevolution. Wana Chitepo, wana Comrade Joshua Nkomo, ndo mazita akasumudza revolution yakaita kuti tiwane Zimbabwe itsva yakuabuswa nezvigananda. Wekuti a revolutionary party panoitwa a marathon of buying cars, kutenga zvigaro. Nhasi uyo waiswa muprovince abhadhara chakati, nhasi uyo waiswa kucentral committee wabhadhara chakati, nhasi uyo wonzi ngaachiita president wenyika. Ipapo asi munotamba henyu. Chimboitai zvamuri kuita. We are watching and very closely. As long zvichiri kuZANU PF kwenyu ikoko is fine, itai. We are not worried.
we know kuti where is the turning point. Zimbabwe will never be in the hands of Chigananda again. Saka izvozvo toda kugara takuudzai, hakuna Tagurei amuchaona achiuya kupresidium zvavari kuita izvi, because nyaya yevascular dementia takuudzai kuti is genuine. So the family yaMnangagwa iri kuziva, ndo saka iri kumhanyisa kupusha fast forward Tagurei to save them. Uchaenda kuna shumba, shumba ndidyewo, naye shumba acharamba achatizawo. They are coming. Endai kuna Tagurei to save you. Naiye Tagurei wacho achapamhanya. Ende zviri legendary. So we are not going back. Maitas Gananda, you are abusing our girl child. Nyaya dzatiri kunzwa dziri kuitwa vana wedu kuma universities, kuma colleges nezvigananda hadzitauriki, dzinonyadzisa. Girl child ndiye mumwe munhu atambura munyika yeZimbabwe. Ndiye munhu asiri kutaurwa nezvake, ari kuitwa manipulated and used by these zviganandas. Saka ndine chiwimbo chekuti even mese mukadududza mukadzoka kumashure, when we are going to the street, I am going with the girl child there. That one I understand kuti I have number one supporter of the revolution. Mawaita zvamunowaita muvachiidzira, mavavhundutsira moti munoziva here kuti isusu tine nyembe dzakati. Regerai wakomana, cherai mwena nguva yakwana. Then tazonzwa vamwe vari kutaura zvikanzi pane message yabva kuna comrade Nyoka yeMabhunu. Tanzwa kuchannel kwaDJ Holly. Takati isisu nyaya dzerevolution hadzina maboundaries. Makasununguka kuti vhangeri rerevolution riende kumberi. Asi usaite an agent of zvigananda. Because whenever we call upon the spirit of the revolution, zvese zvamunenge muchironga zvinobuda pachena. So please, tine urombo, ndinovafarira ndaivafollowa kumashure DJ Holly, but regai tivatsiure pajekerere nenhau yekuti maybe they don't understand where we are coming from and where we are going. DJ Holly, itai basa renyu, mosiyana netsika yekushandiswa kudevelopa manarratives ezvigananda. I think ndadzokorodza izvo ipapo. Yes, we understand kuti mhuri yaComrade Nyoka yeMabhunu haina chaiinacho. Nesuwo pano takakumbira kuti tibatsire mhuri. It's 3 days now, 3,000 yatakakumbira kuti tidzosere zvikwerere zvemapepa atari tifambisa haisati yatokwana. Asi toda kutenda makomrades ari kuita basa. KuZimbabwe taitoudza kunzi yasvika pa$50 nhasi. KuSouth Africa 1000 yatakatombopana comrade vakauya vakati inini ndiri kuisa 1000 ndiri ndega. Ndio mari yakatozobatsira. After that 1000 maybe we've collected 400 500 again on top. Saka vanhu ngatitaurei zvinhu zvatinenge tiine umbowo nazvo. Nhamo yatiinayo haisi yekuti tinohwanda kana kunyara nayo. Inhamo yakatarisira munhu wese. So ngatisiyei kusvibisa vamwe vari kuisa effort murevolution. Itai zvamuri kuita, we are well informed nebasa ramuri kuita ikoko. Musafungidzira kuti hatisi kuziva. That's why tichiuya tichikuadresai pano. Malawyers atakakubvumidzai kuti mutaure nawo iwayo, tinokwanisa kungopa an instruction kuti waite cut the communication with you.
pamakauya takavabvumidza kutaura nemi so that basa hariti wandiri pano. So chisiyai kufokasa nezvisina basa kwamusina kuswera. Makambobatsirawo here comrade Nyoka Yemabhunu neN1 Rand DJ Holly? One media house which we know yakabatsira kurevolution ne$10 Zim Social. Vanhu vachiri kutya kucontributa kurevolution. Zim Social yakauya ikati comrade musati taure, taakutaura because taakutaura vhangeri rerevolution. Vakaisa $10 yavo kuZimbabwe ikoko haina kupinda mumaoko acomrade Sarwaka, asi ndiye ndichiona nemascreenshots nezvese yakashanda ikabatsira zverevolution nacomrade Nyoka Yemabhunu. Saka ngatizokurudziranei kuita basa rekuita zvinoenda kumberi. So macomrades, ngatirambei tichifambidzana. Vari kuita macontributions itai. Hakuna mari yakawanda inowanika kumacontributions like what speculators think. Malawyers atakaisa kana vakapindapo vachiti tabatsira nemalawyers muri kutarisira kuti muchaita macontributions. We wish you good luck. Asi we understand machallenges amuchafesana nawo, but hatikurasei kana maita matambudziko tinozokubatsirai because makazvipira kuya kuzotibatsira. Tikati aiwa maita basa chitibatsiraiwo ikoko, ndosaka muri kuona tisisiri kufambidzana nenyaya dzekumakoti. Takangokumbira kuti chengetaiwana, tine paperwork yakawanda yatichiri kufambisa. Saka malawyers iwayo aripo haakwanisi kuenderera mberi nebasa tisati tavaita hand over paperwork iyoyo. Saka wana DJ Holly, be guided pamunenge muchiita basa renyu. You don't even know kuti ndisu tichaita hand over the paperwork nezvombo zvekuti malawyers iwayo aende kubasa, because we understand the stage yatiri nesituation surrounding. Saka haikona kungoti tocha nenyaya yekuti hamuna kuuya nekudivi redu mofungidzira kuti hatisi kuandastenda kuti tiri kushandidzana sei. Batai basa renyu nemazvo, moregedza kuva childish and reckless with the revolutionary mandate. Tinokutendai. So vari kuenderera mberi nemacontributions itai. Like I told you, since patakati tiri kuda kupesa nyaya yemapepa takabhadhara mari takakwereta ikaenda, tiri kungodzosera. So for now, kubva patatanga hatisati tasvika pa$3,000 yatakakumbira. Kana yasvika 3,000 iyoyo ndo patichaona kuti muri yacomrade rendi tichaita sei, kana paine change nechikafu. Kana pasina, hapana. Takataurawo nevekumhuri and they really understand the situation yakafeswa nevanhu veZimbabwe. Iwo comrade Nyoka Yemabhunu is well informed nesituation yatakatarisana nayo. Hatimhanyi kuti titsvagire mhuri chikafu nerendi isisu mapepa ekuti comrade Nyoka Yemabhunu ari muusungwa asati apera ese kubuda. Saka mukavhakacha mukaona mhuri ine nzara, that's the situation at hand. Hatina mari yacho, tiri murevolution. Hatigonizve kuenda kunotsvaga mbinga kuti dzitibatsire, we will lose focus. The only money which we will distribute and share is what we will get from the people of Zimbabwe. Shoma iyoyo, nhasi tikawana 1,000, mangwana tikawana 2,000, inotibatsira izvozvo. We never talked of big figures in this revolution, like those who claim want to say. Shoma iyoyo iri kutibatsira and we are moving. Majunior soldiers, takawirirana, hamusi kutaura ikoko. Message yamakatipa iyoyo yakakwana. Chitisiyai tiite basa, tipedzise, tiyambutse vana veZimbabwe. We understand zvichemo zvamuinazvo. Makomanda ari kutengwa comrade Geza list wakatipa. Asi this revolution isimba re1. So we are not going back with it. So paridzai vhangeri,
ngariende kuvanhu. We are not going back. Yangova nguva chete yasara. Vamwe vobva vati aiwa tadii taita nhasi. Tiri kupa munhu wese ane zvaanokwanisa mukana wekuita. Vamwe voti kuma-political parties chii chiri kuitika, isisi tiri wekwanhingi, tatisiyanai nezvemapato. Iwewe chaunokwanisa kuziva ndechekuti bato raunotsigira rikadedzera musangano, enda. Ingawani kuZANU-PF vari kuita vana Politburo, vari kuita Central Committee. Asi tinawo vana weZANU-PF vari kufambirana nekutsigira revolution. Ikoko kumapato ekuopposition kwamuri, tinawo vana weopposition vari kufambirana nekutsigira revolution. Nevatungamiriri weopposition neruling nevari kuZANU-PF wacho vakatarisa breakthrough parevolution. Saka tinoyambuka sei kana muda kukwanisa kuzviisa muzvikwata zvikwata. Revolution iyi haina mazita, irevolution yewanhu. Kana tayambuka mazita ana comrade Sarwaka nana comrade Nyoka Yemabhunu, zvimwe hamuzombomanzwi zvachose. Mazita akauya kuzokusunungurai kuisa mweya werevolution kuvanhu. Wakadzidza, watakaendesa muzvikoro, wane experience yekubata basa, woita take over, wotibatira basa rakanaka, nesu todzosera Zimbabwe panzvimbo. Saka pamberi nerevolution, pamberi nekubatana. Let's continue fighting. Tinokutendai. Vari kuita ma-contributions, chakuramba tichidzosera ma-accounts, tinoziva kuti machatsa anohanda, vamwe hamuzoaoni, tinoramba tichidzosera pazasi. Pamberi nerevolution, then zvichemo takumbira tiudzei zviri kuitika, inbox yazara. Hatichakwanisi kuramba tichiisa pachannel, tinopedzisira taakuluza the important information. Asi zvichemo zvenyu tazvinzwa, ticharamba tichizvibatanidza. Zvimwe zvacho ndo zvatauya tichiadresa, tichiisa kuvanhu pano. Because patatanga pano, the idea ndeyekuti we need to understand the reason of the revolution. Usauye kurevolution kana usina reason yekujoina this revolution. Kana wakaguta, mhuri yako iri kufamba zvakanaka, school fees isiri kukunetsa, mwana wako aidzidza zvakanaka, aiwa, you are not a candidate of this revolution, tisiye tarisa tiite basa. Sauye uchiedha manumbers, ndidzo mbeva nemiswe. We don't want miswe here. Tiri kuda vana vatambura pano. Even ma-contributions, tiri kuda ma-contributions kubva kuvana weZimbabwe vatambura. Madola iwayo, ma10 rand, ma20 rand, ndo anotiyambutsa, because that's a genuine cause. Wariko wakaita saana Tagwirei vatinoziva kuti tikaaprocha zvinotibatsira. Wanotenga 300 mota in one day, kuvhara Kroko Motors yese. But is it going to save Zimbabwe for the next 5, 10, 20 years to come? Saka please, ngatisarase revolution iri mumaoko nekuda kuombera mota dzaTagwirei. Imimi vari kuPolitburo takakunzwai, takaudzwa machallenges amakasangana nawo, asi toda kutendai nekumira newanhu kwamakaita. Saka siyai zvekudivhaidha wanhu nemapato, siyai zvekudivhaidha wanhu nema-provinces. Hazvishandi izvozvo. Isu tanga tisiko kuPolitburo nezuro, asi takanzwa kuti werevolution vakamira nevhangeri rerevolution ikoko vakariparidza. Zvavakazoita to overpower them, isisu we are not worried. Asi tiri kuziva kuti we are represented. We were represented in the Politburo. Today we are represented in the Central Committee. Kuzanu ikoko hatiko. Even ku-opposition ikoko we understand kuti we are represented. Kumabharaki we understand kuti we are represented. So trust the processes. The revolution. Tinokutenda. Ladies and gentlemen, aya mashoko abva iyo kuna comrade Sarwaka vachichema pamusoro pezvigananda izvo zviri kuita madiro nenyika yeZimbabwe. Muri Zimbabwe, kana uchinakirwa necontent yatinokanda pano, ndinokumbira kuti usaregere kusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti tifambidzane neevery update yatinokanda pano nguva nenguva.